Mchire, a great woman of God that is in the house. Ngatawa zote tinaita msangani, muka sawuya tini sina kuita msangani. Hallelujah. So she is here. She is trending everywhere. On YouTube, she is trending. On WhatsApp, she is trending. On Facebook, she is trending. On Instagram, she is trending. On every social media platform that you find yourself, you see Chaplain Periwari Paul. Sakataropa fazi wa manera ama ininiwe. Mumazuma edu, mchegale sheni edu. Kutendere wa kutishumba kazi hige ilipano. Ishoe pa mzoro pe upeni wako. Marashi wa shandisa. Biri ichi soge na kuna Jehova. Let's put our hands together tonight and celebrate. We am sene muno, muno pupuri rana, nebe ya wani, kutimiri mana. We am sene muno, muno pupuri rana, Lockdown. Tiri lockdown. Asimina na yamara. Isi mo lockdown. Ida abe ni satana apoe.
my sister. Baja Bible. Ngakubona sobale zwandinonzwa. Ngatire ngakunyanya ukuchena, unatendeuka leyo. Sachena kudarika akogwa. Ngatire kunamika. Chirunga ndiziva hangu tichinoti chimaika. Chapter 7 verse 8. Tobataenda kuna 2 Corinthians 4 verse 8 to 9. Yesu tiri mweya Tofamba mweya Tokara mweya Nokuti mari baba mweya Yesu tiri mweya Tofamba mweya Tokara mweya Verse 8. Usafara pamusoro pangu iwe muvengi wangu. Kana ndikawira pasi, nichasimukazve. Kana ndigere murima, Jehovha achava chiedza changu. Dzokororoti, usafara pamusoro pangu iwe muvengi wangu. Pane vanhu vanofara. Vati zvavanofarira hazvifadze iwewe. Ita amen isatana apo eka. Dovara di regera hako kufara Iwewe muwengi wangu Wandi wona ndawira pasi Kurema kuti the probability ya kumbo wira pasi iripo Uye kana ndawira pasi Ndeje kuti promise iri kutaurwa Iri kunzi musafara hako Daba nino simuka Nini kuna kufamba ne msoro not broken but not defeated Ndashika kakuno Bati nasi chawea mso declare Kuti usafara hako bururu Nekuna na kwa naita Ya wa isi timbra Ande muna second Corinthians I love you so much Mwano ito muda wasani Second Corinthians chapter 4 verse 8 to 9 Tinotambudzika pamativi ose asi hatimanikidzwi tinokanganiswa siyane nezvekutarisa vanhu vanofamba asi hatina kurasa mwoyo tangisa dia tangisa tinotambudzwa pamativi ose haha ndi Paulo asi hatimanikidzwi Paulo ari kuti tinotambudzika pamativi ose Rechirungu roti we are hardly pressed. Papa by some parts. Saka kune vari kucelebrate. Dama mukoma nanonzi uyu. Mukoma dutere. Nazino vari kungosuzumira vachida kundikoromora. Rose richirambo. Nazino vanongosatarara vachida kunditurunura.
Yeah.